Yeah man, welcome back again to Zimu Reality ITV. Ndiripo pana ngwavha ma latest ndainda ndobva ndangodzoka futi ndobva ndakuonesa bo ndazonge nda receive imwe video yabva ku Chillsport. Peter Moyo azanga aenda ku Chillsport, saka level azanga akuchinja statement. Sada kuratidza video yacho mubva mariona asi kana sanda kuratidza ndongoti kauchongori munyowana watanga kusvika pana pa Zimu Reality nice gara subscribe Zimu Reality ITV kana kuti uchinge une business rako wada ndikumarketere kana kuti uchinge une music yako kana YouTube channel yako yada kumarketerwa ndibate manamba dziri pa screen idzo ndo namba dzandinobatika 24/7 tobva taona kuti mudiginyira wati tinofambisa sei. Right, video yandina yada kuratidza bozi nasasa ndikupedzera nguva yenyu yakawandisa dangoti screw pa robva magara mangogara maita se maona zvinhu zvine humbo zvinhu zvine chokwadi mukati. Video racho ayo ini mndalo mwanatunga mndasanga uyu pata ayo wanotunga mawanda wanatunga mawanda ndasari ndasari aiva ndasari yozo Wangu ndamuti wanatunga mawanda ana msanga ana msanga sero unyipira pale wanatunga moyo ndasari wa uyu kana fanda ndubwira ayo wanotunga mawanda ani before madoni yo ayo senyebera ayo ayo watu muzakala tsibonga rumwa kake ana ameno wangu matuna ngitwa senyebera ayo kule kali kumwa kwa kuzama kwa studio ayo uzale ntani zakati bona ka video ra levels na Peter Moyo. Leo Peter Moyo abata yamaya akumana wada kuwasvikira kumbare kokoko ayatsotare nyaya yake zvakanaka ndazonza levels akuti akudaya maya ndaisarewa mazvono omega aisha kuti ayo mai ndasingarewe chi Peter Moyo kureva kuti dewa maybe wangona mangwana wana akawandisa wanozikana na levels bozi pamangana zvimwe zviwana zvemusango ndevano kuma celebrity zvinoita ma celebrity muZimbabwe azvizikanwa. Saka doka video kana ndikukuonesei inobva mangokaonawo mobva makomenta pazasa because kukomenta kwakanakira kuti ndinoona mafungiro enyu nemaonera munenge maita nyaya iyi handiti. Saka komenta yepazasa apo kana chingonakirawo ne video unongoiswa like kana chingango kubohawo pane pamwe pakadayawo panoshanda futi ndosaka YouTube yakaita se yakatopaisa saka ndingopashandisa but ini ndichitasira kuti ndite se mise pakadayo. Saka marona video. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Thanks for subscribing. Don't forget to follow me on Instagram. Starangu it's DJ Spark Zimbabwe. Kana kufollow my pages Zimu Reality ITV. Akangonzi Zimu Reality ITV. Thank you.